Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Regai tibva tapinda muma-messages edu. Mukomana simunofarere murese sistribo zvedu. Mukomana simuchinjewo voice rangu. Ina ndatangu secret kuti iyi confession au ndongotauro wangu. Zvimwe zvatinosangana nazvo sevanhukadzi misha yatinopinda yatinonoroorwa. Imwe yacho misha inenge isina kuita zvakanaka ba. Ndiwewo semurooro unenge usina zvaungaitewo. Ndakati ndanoroorwa. Ndaenda kunoroorwa. Makuseni tochimuka tochichaira yard. Saka pavanoenda hombe. Then kote kamba kanenge kadura kanenge kahozi kanenge kayameno kainechepaside. So ndokairara amweni nate zvareka kwesa rakadonga hwindi. Saka pa side pemusoro wekahozi papaine matombo angakaunganidzwa. So inati tongotibata kuti wada kuabvisa matombo iyayo zvikanzi aiwa musabviseni matombo aregei aripo. Saka takangobvunzana matombo handeiko. Because just naona kwanga ari ipapo asa takabva tangoarega edu aripo. Saka matombo aya zvaichizoitwa manje amweni vati usiku wega wega waimuka waiwanzwa vachiti gidhiri kumhanya panze vachidzingirisana nezvinhu asi unenge hatingazivi kuti zvii zvinhu zvacho but vaimhanyisana nezvinhu vachidaidzira iwe ibva pamba pangu. Ndopaizoshanda matombo aya yavaizovapotsera kuzvinhu zvaunenge vachiona hatizive kuti chii. Vanenge vachibatsirana nembwa yavo, vane mbwa yavo yaida chaizvo yanga iripo. Mausiku aya vairarira vachimhanya yadhi yose vachingoti ibva pamba pangu, buruka mumiti mangu, vachipotsera nemumiti. Kwaizosara kuedza ndipo vaizorara kunze kunoedza. Ende zvaitika pamusha ipapo zvanga zvakawanda mukomana semutusha inotangira papi. Nyoka dzandaiona pamusha ipapo dzanga dzakawanda. Ukada kudaidzira kuti yononi nyoka vanhu vaivaonzi iri kupi nyoka yacho inenge yatombonyangarika semumaziso. Saka musi pambava papari pamunyasi nekachikomo kadoko so tuchikomo tuya. Saka mane mukachikomo ikako mane nemutsambi mukuru kwazvo. Saka ndainzi ndinonotsvaira kumutsambi ikoko. Saka mazuva ndatora mutsvaira wangu ndakunotsvaira kumutsambi ikuya kugomo. Ndasvika pagomo pepe ndaona mukweshwa wenyoka. Rinozi nyoka rakaruma shiri pamuromo. Ndikati inini vanhu panapa vakutondiita sekuti handina kukwana. Regai ndidaidzire kuti nyoka iyo dakanoti ndiri mumaziso mangu ndakaitarisa. Ndakaramba ndakamira ipapo ndakaitarisa nyoka iyo. Ndibva ndadaidzira kuti nyoka. Ndobva vamwene navati zvarawauya vakatotunganidzana. Ndakaramba ndakaitarisa nyoka iya. Vachisvika kudai vamwene navati zvara. Swanziri kupeka nyoka yacho. Munozva nyoka yakandichinjira kuita daneza kanyoka kanonzi masero. So kane miraini katetete so kanotonza kaurawe akana hamu kuvanhu. Nyoka yakachinja kuita kamasero katoko kaka. Saka pakasvika vamwene nate zvaro zvikanziri kupeka nyoka yacho. Vari kuona pamberi pangu pane kamasero. Zvikanzi ungatidaidzire kamasero ikaka. Ndogona kushaiti ndoita siku ndobva ndangonyarara zvangu. Umwe musi wagona kuti ungoona nyoka iripinda mubedroom kudai. Kuda kudaidzira vanhu havaioni kana ivavozombooni kuti nyoka yaendepi. Nezuva takatogara mukicheni. Paina vazukuru ndomba kugara nechekudhoko ndandakagara nechekudhuze nekuchikuwako. Ndakabata mwana wangu. Saka ndinzi kuti muende mangu hamene zviri kuitika. Pandangotsvukunyuka pandamba ndakagara ndinzi kuti aiwa muende uri pane zviri kuitika. Pandatosimuka ndakatakura mwana wangu. Saka pandakasimuka nyoka zvayatikwatara kudonha kubva muende mangu. Ndobva ndakajamba choto ndichinoenda uko kubhenji uko. Zvikanzi nate zvangu unotiza nyoka inotyisa iko nyoka iyoyi inotyisa chii?
vachina kurira kuruku ichienda kunze uku. But zvakangoramba zvichingoitika musi mwana ndasiya mwana panze ndikutega nditore anga achidya porridge ndatega nditore mvura yekunwa mumba ndichimusiya panze paya. Mwana angangoti kamwe chete kuridza mhere kamwe chete pandimumhanya kubuda kudai senditona mwana atosandura maziso mwana atoti zii. Ndakaramba ndakamubata mwana ndakamutarisa kudai mwana haana kufema akangoti zii. Saka ndopandakadaidza vatezvara aipapa kupoezouya vatezvara chibva ndienda pakirawa papaneka kirawa yainamatira vana vacho kana wauya vana vacho ngori mapostori ndoenda pakirawa ndokutanga kunamata nemwana vatezvara vachizouyawo zvikanzi aichasiko mwana gadzirani tiende kuchipatara usingaoni cheblack maziso anga asanduruka kumanashi. Mwana ndopavakazodhonza mweya akuzotanga kufema. Zvakaramba zvichingoitika rimwe zuva zvekare zvikanzi naumwe wangu handeiperekedzwa kwandira kuenda ndotovaperekedza mai vaya vakada kuenda kune mumwe waiti munin'ina ndototunganidzana ini navo toenda kuuya kunin'ina wavo asi anga asiri munin'ina wekuberekwa amenopa ukama hwavo nekuzoona kwavo. Tasvika kuya tikatotandira zvoona katapinda mumba sirembe yacho atongopinda makaita ngedining so munozomukomana nacho pakati pedining ipapo papane dhishi ranga riripo. Dhishi rine nyama rairatidza kuti rine nyama but ranga rine nyama yainge ichipupuma mafuro achitodurira pasi. Tikapinda mumba miya amweni saka ndakataura kusarira mashure amweni nemukadzi amenuwo zvavanga vachitaura asi vanga vachitaura maererano nedhishi iro ramanzwa ngokuti vanga vachitaura kuti chii. Saka pamba apo papane kamwana kakapinda mumba miya mukomana ashe kachitomhanya zvako kachitamba kakapfuura mukomana ashe nepadhishi iroro hakana kugumburwa hakana kudika kakapfuura izifa pana chini. Bati ndikutoona kuti pane dhishi ndakatopinda ndikatoita rekunyenyeredza kudai so zvandangoti ndandisina kuudza ndandisina kana hama dzirikoko mazosvika kunyanya nafoni saka zvakanga zvakagara zvinondidya mwoyo mararamiro andaita ipapo rimwe zuva ndopandakazoti no man ende murume kumuudza anga asingaudzike chinhu inge iri type isingaudzike chinhu especially kana zviri zvepamba pavo anga asingatongode kana kunzwa zvikuitika. Ndikandoita sei pada matambudziko ndindikwaona ndoita sei vandangomuka umwe musi tukongu turiko vandamuka ndakabereka mwana wangu vandagogodzera amwene natezvara ndakamuka kumafoni chigadziri kugesa anogesa mwana ndovandapfika ndobva ndatomukira nene natezvara kuma5 ndikati nyika yenu ndoenda kumurume izvo panenda ndatofunga kuenda kwedu handina chandakarongedza mukomana chindakangobva ndiri inini nehembe dzanga dziri pamwiri mwana akangobvawo nehembe dzanga dziri pamwiri hatina chatakarongedza izvezvi zvatava makore 20 kana sitori 21 years ndabvako nhasi mbatya dzangu handinozondodzokirako kana kuti ndinorongedza kana kuti ndiite sei ndakabva ndangobvira vazama kutera but haini ndandangotizatiza nazongododzokera mumusha mavo umwe wakazofawo zvavo vakuite zvavakura vangotenderera muvana mukomana siso mukadzi tinombosangana nezvinhu zvakasiyana siyana mufungeni ndichinjira hangu vhaisi rangu mukomana shi vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu
ya zviri kuitika munyika zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda pameseji yedu inotevera. Hanzi makadii henyu mukomanashi, please hide my identity, mine is not a confession but ndiri kutodawo help. I am a 32 young woman not yet married, very singwengwe. I stay with my parents here in Zimbabwe. Right now I have a problem yekuti ndinopota ndichirwadziwa nemusoro, musoro uyu usingapore. Even my parents vatosvikawo pakutonetawo. My mom is a prayer warrior but right now vava kutotambura zvekuti vava kutoti ngatimbofambei because I'm now 32 and I have nothing to show for it. Zvese zvandabata zvinongonyangarika, handina kana chinhu mukoma. I am suffering. Vezera rangu vatova nevana magrade 7 but inini ndinongorambwa nevakomana pasina kana zvandinenge ndamboita. Everyone tells me kuti ndine rudo but vacho vandinenge ndichidanana navo havakwanise kuona rudo irworwo. I don't know where exactly I can get help but all that I know is that I need help. Makomo ndakwira ose mukoma but now I am tired. I do pray and I believe in God but ndazosvikawo pakupererwa right now. Handina kana kutombobvira ndaroorwa kana mwana anditomborina. I have nothing mukoma and I am suffering. Kana mari handina. Vedare ndo message iyo yandakatumirwa nemwanasikana. Kana kuinewo kwamunoziva kwekuti mwanasikana uyu angakwanisa kuenda, please ngatimupeiwo madirections akwanise kuenda ikoko mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera idzidziso yatakatumidzirwa nasekuru Samaita. Good morning team, good morning team. Mangwanani vadare vose, vakokeri vechirongwa cheNash Studios, vateereri, ndimi munoita kuti zvipo zvirambe zvichivhurika, kuchiteerera kwenyu kwechirongwa, kuchikudza kwenyu, zvipo zvatakapiwa naMwari zvinoita kuti zvirambe zvichifamba zvisinei nekuti tawana muripo here kana kuti hatina. Papo patinotokubatsirai unoona kuti tinoramba tichiitirwa zvikuru nezvikuru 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 muupenyu hwedu. Nhasi ndauya ndichida kudzidzisa pamusoro pemuti unosikwa naMwari. Pane muti unonzi mufandichimuka. Mufandichimuka vazhinji gwenziri munongorinzwa. Igwenzi rinowanika munyika yedu zvikuru yeZimbabwe ndoma ndinoziva. Gwenziri rakasikwa rine kaukoshwa kana kauyerwa karinako. Igwenzi rinoti iro rine tsika yekuti kana chirimo rineoma zvekutooma chaiko chaiko zvokuti ungatoritora ukarivesa mumoto. Kana mvura ichingonaya rinobva ramuka ipapo. Saka gwenziri rakabvira richishandiswa nemadzitateguru edu zvekuti vasina kuenda kun'anga kana kumuprofita vaikwanisa kuzvibatsiridza kumutsiridza zvipo zviri mavari, zvimwe zvakavharwa zvimwe zvakadii. Saka ndiani angashandise muti uyu? Tinoti munhu wese akasununguka kushandisa muti uyu kuti akausikirwa naJehovha Mwari wake kuti umubatsire mumazuva ose eupenyu hwake. Ko zvino ndinodiiko? Ndinoushandisa sei muti uyu uye unondibatsirei muupenyu hwangu? Muti uyu unobatsira zvizhinji kuti ndine chipo chakavharwa, zvinhu hazvisi kundibatira kufambira muupenyu. Ndakasungikana panzvimbo yandiri, ndirikaiswa chipotswa, mabasa chaiwo ari kushungurudzika, hope dzakavharwa. Iri igwenzi rinokubatsira zvose kuvhura makwara eupenyu uye kukuratidza kasungirwo chaiko kaunga wakaitwa. Ndinopa muenzaniso wekuti washandisa muti uyu uchaona kuti vamwe vanonyumwa so kuti nzvimbo yaanenge akagaririrwa nemhando inokunyumwisa kuti uende neparutivi. Ava ruda kuteya chitsinga kana chipotswa panzira unojambiswa neparutivi.
Saka ndo mabasa anoitwa negwenzi iri, harina ropa, harina chii, rinoshanda natural. Regai ndichibatsira kuti unoita sei. Unotora gwenzi iri rakaoma, ndati rakaoma, uribata muruoko rwako, uchitanga kutaura mazwi, iwo ndio unoziva matambudziko ari kusangana nawo, ndio unoziva kuomerwa kwakaitwa neupenyu. Semenzaniso, sekuoma kwakaita iwe mufa ndichimuka, ndio kuoma kwakaita upenyu hwangu. Upenyu hwangu hauna chiri kufamba, hauchakwanisa kuenderera mberi. Otaura zvese neshungu, vese vari kundirwisa nechichichi. Iwe pauchamuka, chimuka neupenyu hutsva kwandiri, uchitaura mazwi ese ari pamwoyo pako aningagoni kuadongonodza, nekuti matambudziko atinawo muupenyu akasiyana mumwe nemumwe. Zvino wataura mazwi ayo dii, otora dhishi rako. Zvikuru sei ndinokurudzira kutora riri replastic kana kuti remuti, oisa muti wako uye. Mazuva uchatora kuti umuke ndio mazuva anoratidza kuti wanga wakabatwa kusvika papi. Wakakasikawo kumuka zvakuratidza kuti zvinhu zvako zvanga zvisina kunyabatwa ende zviri kukasikawo kuvhurika. Asi chikwadi chacho chiripo ndechekuti as long wakwanisa kudzoka kuita green, unokwanisa unenge watoziva kuti chiraramo changu chaita sei, chavhurika. Vamwe vaitoshandisa chaiko kune murwere arwarisa zvekuti havasisina zano, vazama izvo neizvo, vanomubatisa muti wounyika mvura. Kumuka kwawo woziva kuti murwere wedu achanaya, ramba kumuka woziva kuti murwere wedu achiri panguva yakaoma. Saka izvozvo ndinozvikurudzira zvizhinji kuti munocheka kuti muri papi neupenyu, makaomerwa papi, then monyika muti wenyu. Asi chinokosha kutaura mazwi, chinokosha kutaura mazwi. Mumwe anogona kunyika, wotanga zvako wageza mvura yawageza iye, onyika muti wako, kana kunyika mvura iri fresh ozogeza nayo kana uchinge wabepura. Asi pese zvikuru sei kana watobepura ufanira kuregedza kugezwa. Saka mumwe anogona kugeza uchitanga, ogeza zvekare uchinomuka. Ndizvo zvandira kudzidzisa pamusoro pemuti unonzi mufanjimuka. Asi ngatiziveiwo kuti zvazvinoita paropa redu ratakasikwa, pane rimwe ropa rekuti vamwe vanenge vane jambwa ravakagadzikwa kumashure uko, rekuti rinotanga rasudurudzwa jambwa iroro. Ndipo unoona kuti mumwe anoshandirwa nezvidiki-diki, mumwe zvigotoramba, ugotoenda kun'anga inonzi iyi, ndipo paanopedzera munhu kuti ndazama zvese asi zvaramba. Ndipo patinodzokera pane yatakaita yekutanga iya, kana muchiri kuirangarira, yekugeza nebute, uchishandisa mumvuri wako neivhu rako kuti zvimwe zvese zvigone kubatirira. Ndinotenda, komborerwai, itirwai zvakanaka, rambai muchikokera chirongwa chenyu, muchibatsirika. Kune vane mubvunzo wakanyanya-nyanya, vamwe vacho ndinokwanisa kuvabatsira. Asi makaonawo sekuru vanonoka dzimwe dzenguva vanenge vachiitawo mabasa ekuti navo vanhonge vararamise mhuri. Vedare ndo message yatakatumidzirwa naSamaita. Kana kuri kunzi munenge muchida kunge muchitaura navo, feel free to come to my inbox, ndobva ndakupaiwo namba dzavo. Kana muine mibvunzo, please feel free to do so in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.